Vanhu vakawanda pane pamuri kubhaiza mushure mekunge matipirwa chinhu nasomeone. Pane zvinhu zvausingafaniri kuita kana mumwe munhu akauya achikuudza tipi kana kuti akauya achikunyevera nezvechimwe chinhu. Chinhu chekutanga chausingafaniri kuita kuudza munhu kuti nhingi anga achiti zvakati nezvako, nekuti nometa kuti unoda munhu iyeye zvakadii kana kuti nometa unotrasta munhu iyeye zvakadzama sei, pasi pano pezuva hapana munhu anonzi nhingi haangambondiitire zvakati kana kuti nhingi haangambondidaro. Munyika mazuva ano vanhu vaipa, vanhu vari kuchera misana yevanhu vakavabereka, vanhu vakawanda vakadonhedzwa nehama dzavo, vanhu vakawanda vakanyudzwa nemalife partners avo, ende vanhu vakawanda vakanyudzwa mumadhaka neshamwari dzavo chaidzo chaidzo. Saka iwo kana uchinge watipirwa chinhu, ndapota usaudza munhu iyeye, nekuti one wakutomungwadza. Munhu iyeye achatochinja strategy ende achato-upgrade strategy zvokuti hauchazombofi wakazvibata futi. Ende kana yanga iri nyaya yema-marriage issues, ndo paya paanochienda kuna gogo vaya obva ati, gogo, mupfira uyayo wandaa ndakaramba wamaiti unopusisa munhu anenge akungorara pese pese nekubasa, aiwa chindipai iwo wanda ndakaramba wamaiti uri dangerous, nekuti mhene yangu ndiri kuona kuti yakuda kuzomuka, yakuda kuzongwara. Saka unongwadza munhu. Iwewe chingodzidza kuanalyza information yawapuhwa iyoyo. Kana waona iri yemanyepo unongoisiya yakadaro, kana waona iri yechokwadi ndeyechokwadi, usaudza munhu, nekuti pane dzimwe information dzinoda 2 years kuti chokwadi ichocho chizobuda pachena. Saka iwo chingogara neinformation, chingodzidza kuneutilize information. Usaudza kuti vanhu vari kuti zvakati nezvako, kana kuti he ndakazoona kuti vainyenyepera. Iwo chingogara neinformation. Waona kuti manyepo, chingonyarara nayo. Waona kuti ichokwadi, unenge watobatsirika nawo. The fact yekuti unoda munhu nemwoyo wese kana kuti unomutrasta nemwoyo wese hazvireve kuti munhu iyeye haatadzi kukuitira zvinhu zvauri kunyeverwa nezvazvo. Saka chingova neutral ende usafumura hapwa. Chechi2 chausingafaniri kuita, usaita kuti munhu ari kukuudza information aregrete kana kuti asazodzoka mangwana. Nometa munhu iye ari kukuudza information dzinoita sekunge kuti hadzina basa, mupe mukana wekuti aramba achikuudza information. Panapa handisi kureva nezvemakuhwa. Makuhwa haana basa, makuhwa haana dhiri, asi ndiri kutaura nezvemunhu anenge achikuudza information nezveupenyu hwako kana kuti zviri kurongerwa iwewe zvausiri kuona. Kuti mukoma wangu, maizviziva here kuti vananhingi vari kukurongerai zvakati? Kana kuti maizviziva here kuti pakambani yenyu pari kuitwa zvakati nezvakati? Munhu iyeye muise padhuze, mupe mukana wekuti arambe achikuudza information, nekuti chero ari kutaura marara, pamarara 9 ari kutaura, maybe rechi 10 achauya nemashoko anokubatsira, achauya nemashoko anokuyamura. Mazuva zvisi nyore kuona munhu anoshinga kukuudza nezvezviri kuitika muupenyu hwako. Vakawanda vanongonyarara vachitoona kuti life yako iri kukanywa, uri kuitirwa utsinye. Vakawanda vanenge vachitonyarara vachizviziva. Saka kuona munhu anoshinga kukuudzaka, usamurasisa, usamukanya. Ndofunga maunzikisa ndiri kutaura nezvazvo panapa. Paanokuudza nonsense chingorasa, wakamirira information inobatika yaachazouya nayo one day. Ndi panapa hatisi kutaura nezvemakuhwa, asi tiri kutaura nezvezvinhu zvinenge zvichiitika kwauri. Maybe munhu iye anoswera navanhu vanokunyeya. Kutengesa kana kuti kutengesa kwaanenge achitoita kunogona kubatsira iwewe. Achitotengesa vanhu vaanoswera navo vanenge vachitaura zvakaipa pamusana peupenyu hwako. Saka usamutuka, mupe mukana wekuti arambe achikuudza information yakakosha. Asiwo usanyanya kumuswededza padhuze, nekuti kuna vanhu futi vanogona kupinda mulife mako nekuda kwekukuudza information yekunyepa vachida kuuya padhuze newe. Saka balansisa. I think wanzwisisa zvandiri kutaura.